muri Zimbabwe. Welcome back pamzinda wevanhu kubva kuvanhu by public demand. Muri Zimbabwe neni wenyu wechidhaka Nexus. Pano muri Zimbabwe todzitaura tose, todzikurukura dzese kubva kumamana, mumamisha, mumavillages, munzizi, murikova, kupinda mumastreets, mumacities, kupinda mumacorridors of power, mustate house, kumabarracks, state triko kwese, everything that is important muri Zimbabwe. So right now muri Zimbabwe tine mukomana anonzi Charles. So mukomana anonzi Charles wapinzira nyaya iri very important. Izimira vekuti waita zvokufona, and of course he doesn't want kuti tise voice rake panapa. So we had the talk and he explained a lot of things. So muri Zimbabwe this is important because this issue and inoitika even it might be happening marriage yenyu yako iwewe. So let me get into it. Muri Zimbabwe mukomana is 38 years old now, and according to what he say, mari yakutamba. Mukomana wekuti akabuilda and une mashops muZimbabwe muri kutengesa magroceries kumasities akasiyana-siyana. So mari chaiyo unayo, and he is also in gold. So mukomana anoti, for the most part of his life, it was, focus, building, business after business, all the money, reinvest it, my profits, it was reinvest, mukomana achibuilda my business. And compound interest inotanga kuita come in, unoita sewakaromba. Right? So mari yavapo kudaro muri Zimbabwe. Mukomana ari kutaura kuti iye last year 2025 mukomana wakaroora mukadzi wake anonzi Fulo. So Fulo is a pretty girl. Zvima it girl zvimwe zvazvimabhebi zvine yese zvakapiwa body chamvari, apa kari cool hakana dzungu, apa kari popular within a circles, and the boys ring rakazara kuti DM almost always. So Fulo, as of right now, she is 25 years. So last year papa chachine 24. And it is so mukomana arora Fulo. Mukomana ataura kuti iye hanzi Nexus tasaoneka Fulo kama nake kuti ndakakafollowa pa Instagram, ndisati ndatombova nemari that much. And Fulo kama nake kuti unenge uchinyatsona kuti kari kupisa, kari kubuda, kari kupi, kaenda maholiday and everything. And but you never see the boyfriend in the picture, right? So mukomana ari kutaura kuti iye, so kubva pakaroora Fulo, looking at Fulo, her lifestyle, what she have, she doesn't really, it's not like she's coming from a rich family and stuff. So aingonetsekana chibvunza kuti iwe mwanasikana uyu surota kumaholiday kwese kwaenda kunana Dubai chichi mari waiafoda nei chichi, because of course Fulo unosevenza, she got a degree and she's working Harare, she gets paid chimari chiri bo, but zvokuafoda zvese izvozvo. And so mukomana wagara nemukadzi wake anenge achimubvunza, of course akamubvunza about history, chingomudza one or two boyfriends. Handiti ladies ndo zvamunoita, hazvisi zvere 2 handikudana ne3 handangodana nechichi chivharavhara munhu. So mukomana ari kutaura kuti wakazosvika pakunyengerera Fulo ndokuti ndoda kutokutengera mota kana ukandiudza everything about your past. Let's tell each other our past. Ndichakuudza past yangu. Handiti Fulo chambochinga chambojamuka chikati mukomana atadza kuti shua uri serious, uda kungoziva kuti what happened in your past. So mukomana ari kutaura kuti Fulo akazosvika pakugara nemukomana pasi ndokuti muudza about your past. Of course ndakambodana nhengi, ndikazodana nhengi aiva murume wemunhu zvikazodai. So mukomana akatanga kuconnecta, so ndokwawainso maholiday etc. Fulo ndokubvuma. So mukomana realized kuti Fulo knows it all. Fulo wapinda waita zvese. Iye angari serious achivaka ufumi. Girlfriends akaita is 1 or 2 or 3 chichi, but Fulo kaipinda pese, kapinzwa pese. And so muri Zimbabwe, after mukomana aita find this out,
mukomana ari kutiudza kuti Fulo is pretty, chimunhu chakanaka zvokutodaro handiti. But mukomana ari kutiudza kuti because these things ari kuti akabvunza Fulo about this history about 3 months ago. And abvunza about 3 months ago audziwa. Although akatoroora Fulo kapo ende pari kutozovakwa musha vana vacha manje Fulo kanikava nenhumbu kakutozvita mwana itisi zvidaro handiti. So mukomana ari kutaura kuti iye kubva pakaudzwa zvinhu 3 months ago he started seeing other women handiti. Ende vakadzi vanomuda kabhozi keshi iripo ende ari kuti waita yese achidlavana handiti. But haasi kuwana that satisfaction. He still feels like akarohwa 10-0 naFulo ari padeni. Fulo haana zvaari kuita right now. Mukomana wadlavana vakati one day, but still ari kufila kunge akarohwa 10-0 naFulo. Now, muri Zimbabwe, this is a big issue. If I kana kwauchinzi ndiri kuadvisa mwana wangu ini musikana, maybe ndani mwana musikana akura akuti 18 kana 19, I don't know if I will ever have that kind of conversation nemwana musikana. Of course I can't, but if I were to advise any other woman out there kuti kana murume wako akakubvunza kuti wewe history yako yakamira sei, I don't think mfesi yanenge achida kutoziva zveshuwa, because kandrini I mean kuziva zvinhu zvakadaro it causes a lot of agony. It might be the end of the whole thing, but at the same time, you know, maybe kunyepa kuripo or what, I don't know. But because when you look at it, kana ndichibvunza, I'm just expecting kunzwa zvinondinakidza kuti iwo hapana ndini, I'm one of the first, kana I'm the first, kana I'm the G, and it. And once you tell me that, most of the time we believe it, but we don't. But anyway, this is the issue iri panapa muri Zimbabwe. I don't know what advice to give, because inini ndiri know kuti musikana andinyepera about it. I don't want, but maybe the good thing kusabvunza ito. But muri Zimbabwe ndo nyaya irine mukomana Charles right now. Mukomana Charles ari pama 1 haasi kunzwisisa, but he is just wachita Fulo for the past 3 months. And from his cheating ari kutaura kuti warova zvimwe zvana zvimboma zvevana chichi, but they are just not Fulo, you know. Kana une munhu wako wakakonekta naye, mimi makatokonekta ndizvo zvakatodaro, and plus also mahura anonakidza. So this is what is happening muri Zimbabwe. What advice are you going to give this guy? What are you going to tell him? Achange ari mucomment section, tichange tiri mucomment section tichida kunzwa advice, the best advice for way forward. Oramba achibuda kunze achizama kurevenge, kana kuti orambana nemukadzi, kana kuti okangamwa nezvazvo, okondinya nemarriage yake. Peace.